ndinoitwa Stanley Mawire. Ndinogara mumusha weRiverside kuno kuChitungwiza. Ndine nzvimbo yakakura kuita chidimu kana kuti hafu yehekitera iyo yandinorima zvinhu zvehorticulture zvakafanana nemavisi, macauliflower, broccoli, mapotatoes nematomatoes nezvimwewo zvakangosiyana siyana zvirimwa zvehorticulture. Mavisi ndinonyanyo kuda kumarima munguva yekunopedza chando muna July kunosvika muna August. Ndongo yandinonyanya kuda kudyara mavisi angu iyoyo ndichitarisira kuti anotora 3 months dzekuti akwanise kunge akutemwa akudyiwa. Izvi ndoitira kuti mavisi anonyanyofarirwa munguva yekupisa yaya munana September, October, November. Saka ndonguva yandinofarira kuti vanhu vange vachizvitonhodza zvavo nemanwiwa pavanenge vachipfuura nemugwagwa, vanenge vachienda kunana marondera, kunana sekedema nedzimwe nzvimbo dzirimo dzakatenderedza. Pana apa ndakarima mhando mbiri dzemanwiwa. Yekutanga inonzi All Sweet. Iyi imhando inopfuura zvikuru uye yakaita kakureberera sezvamuri kuona pano anayi. Imhando inenge yakaita kakureberera. Iyi inoti nonoke zvishoma kuibva ndozvandakati onei uye inoda chikafu chakati wandei iheavy feeder. Saka mhando iyoyi inotsvuka zvakanaka chaizvo mukati mayo uye inotapira zvakare yakawanda flesh. Saka kudya chete hapana chaunonge uchisiya kusvika wasvika paganda. Ndiyo inonzi All Sweet iyoyo. Then kune imwe mhando zvakare yandakarima inonzi Crimson Sweet. Iyi mhando ndiyo iri very common munomu. Vanhu vazhinji vanoifarirawo zvakare mhando iyoyi. Ikoko uye inotawo mavisi akanoita round. Kune vaya vanoda kutengesawo vanokwanisa futi zvakare kuchekawo mapisi aya vanoputira putira vachitengesa ari mapisi mapisi. Imhando iyo inonzi Crimson Sweet inotora mwedzi mitatu kuti ibve zvakare. Iyo imhando iyoyi vanhu vazhinji vari kutaura kuti vari kuifarira kunyanya. Anaya mavisi ndakamadyara sekutaura kwandaita kupera kwaJuly nemamwe ndaita nemastage mastage. Mamwe acho ndakazozvika kuna August tichiri kudyara. Nenyaya yespace ndaingoti pandabvisa chimwe chirimwa nekuti ndandine zvimwe zvirimwa ndangobvisa chirimwa kwevandaisa. Saka asina kuzviibvirana nguva imwe chete. Asi izvo zvinhu zvakatonakawo kuitira pakutengesa kwandiri kuita. Pane kuti dai akaibva kamwe chete zvichida ndaigona kuzoita problemu yemaket. But nekuti ari kuibva in stages ndokukwanisa hangu kuti nditengese pane anenge aibva ndichiburitsa mamwe achisara achiibva ndichiburitsa zvakare. Chekutanga chaicho rinonaka. Chechipiri rinonzi rinoklina system makidney. Rinoklina makidney edu uye zvekutaura kwandaita kuti dzimwe nguva nguva yekupisa iyai unonzwa kutonhorerwa uchinge wadya zvakaita senwiwa rinotonhorera. Unonzwa kutonhorera izvozvo uyewo patisingachakanganwi mavhitamins anowanikwa munwiwa imaya mune mavhitamins zvakare. Saka rine kudya kwakawanda chaizvo. Nematambudziko akafanana nemishonga anoda kugara wakaspreya mishonga zvakanyanya. Anoda mishonga yakati wandei yeku inonge ichidzinga tuma fruit fly uye anobatwa zvakare nemafungal diseases. Saka panenge pachida mafungicides amunogara muchispreya pasvondo rega rega. Dzimwe nguva unotofanira kuti pasvondo unotogona kutospreya kaviri kana kuti katatu zvichienda nekuti zvirwere zvaunenge uchiona zvakamira sei. Saka nekudaro unotofanira kupinda mumunda nguva yese uchiongorora kuona kuti chirimwa changu hachisati chabatwa nechirwere here uye chiri kukura zvakanaka here. Zvese izvozvo unenge uchifanira kuzvitarisa. Ndo rimwe dambudziko rinenge riripo. Asi nekuda kwekuti tinenge tichibatsirawo nevanorimisa vana mudhumeni nevamwe vanosvikawo vachitibatsira uye tichienda tichinobvunzawo matambudziko tiri kuzomakunda hedu tiri kuedza kuti tikunde matambudziko iwayo.
kuchikurudzira kuti sekukura kwatinenge tichiita dzimwe nguva unozi hauzogoni kuramba uchiri kumhanya mhanya nemabasa uchimukira uchidai saka ndinoona kuti dzimwe nguva kurima kwakanakira kuti unenge uchingoita zvako iwe unenge uine vakomana vamunoshandiridzana navo muchiinstructana kuti todai todai saka ndoona zvakanaka uye kuti uinenge iri like apension wakura zvako unenge uine nzvimbo yako yekuretaya uri uchiita maactivities aunenge uchida kuti uite sekurima ikoko da kuita zvehove tinekatoti tatove nemapondi maviri pari zvino rekutanga takaisa hove dzinokwana kuita 1500 rechipiri takaisa rinokwana kuita 3500 ruri rudzi rinonzi matilapia prince matilapia prince ano ndivo vanova mazvona mazvokuta vanoti musix months unogona nguva kutengesa asi zvandakaita pane dzimwe dzangu idzi ndakada kuumira dzipfuure futi 6 months tione kuti dzinokura kusvika pakadii ende ndabva ndaonawo zveshuwa kuti dzakura kupfuura zvataitarisira pa 6 months dzakura